Masquera saying Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kake kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa gara waka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe takugira nyaya buritswa na vasengezo Tshabangu, the interim secretary general weBato Citizens Coalition for Change. Avabuda vachikomenta on kusiwa on kubuda kwaita Tendai Biti Citizens Coalition for Change muri Zimbabwe. Vasengezo Tshabangu vabuda vachiti vachiti respect decision yaitwa na Tendai Biti vakataura ivo vachiti Citizens Coalition for Change haisi kuzorely on the old guards since this is a new generation, since they are going to introduce the new people, the younger generations, and they are not going to rely on the old guards. Achireva vana Tendai Biti muri Zimbabwe nofunga Tendai Biti akakuita Bato Citizens Coalition for Change last week akaannounce during an interview in HSTV akataura iye achiti achambonozorora muri Zimbabwe akabuda achitaura zvakare on claims akabudidzwa ekuti akatiza role yaifana kuasuma yeupresident yainzi aifana kuasuma this role after 90 days dzaoshmincube dzapera. Akataura iye achiti he was not part of the meeting yevanhu vakamuisa pathat role, achiti hapana chaaiziya about that role muri Zimbabwe. Tisingaziya kuti munoiona sei nyaya iyi vaTshabangu vabuda achitaura ivo vachiti this is a new generation, he is free, he can go on leave paanoda muri Zimbabwe, chinzi hopefully akada kuzodzoka achawana CCC yakura, achawana bata CCC raimprova. Tisingaziye kuti munoionawo sei nyaya iyi zvabuda zvicontradicta zvakambotaurwa navasengezo Tshabangu apa vairikola ma CCC legislators akavoterwa muna August 2023 ndofunga there is one Chantel uyakaita the youngest mayor mumasvingo, then poita na Gift Ostalo Siziva avakarikolwa vachinzi vaiva vana vadiki zvichinzi politics dzoda vanhu vari mature, but now vasengezo vakubuda vachiti they now want the younger generation mushure mekunge vaTendai Biti vabuda Bato Citizens Coalition for Change muri Zimbabwe. Vachitaura during an interview yavaita neZFM. Tisingade kuwesta nguva yenyu, toda kuti munzwe interview iyi vachitaura vasengezo Tshabangu kuti the party Citizens Coalition for Change is not going to rely on the old guard mushure mekunge vaTendai Biti vabuda, since everyone is entitled to leave, so even the president anokwanisa kumboenda kuleave hapana anomurambidza. Inzi why audio imopa matito zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Well, we have said all along that CCC is the people's movement. Leaders come and go, but I think let's respect Vice President Biti, who has gone on sabbatical leave. He's going to come back, but if he doesn't come back, this is our generation. This is the new generation that should really come and take over. We can't rely on the old guard. It's a question of mixing the old guard and the new generation. If you represent the past, you can't remain in the past, but you need to combine the past, the present, and the future, and then this party is going to grow. So we hope that Tendai, by the time he comes back, this party will have really grown, this party will have really developed, this party will have really entrenched itself to the communities. It will be stronger than ever before. So we wish him well in his endeavors, and we wish him well on his leave. We wish him a restful leave, so that by the time he comes back, everything will go on course. Politics. Everyone goes on leave. We have seen His Excellency every January, every February they go on leave. So every worker is entitled to a leave. So if he decided to go on leave this year, this month, let it be. Let's respect him. Ndofunga mangozunzura mega muri Zimbabwe zvataurwa na vasengezo Tshabangu vakataura ivo vachiti CCC
I rely on my old guard since it's now time for the new generation since Biti vane right yekumboteka a break hanzi munhu wese ane right yekumbotora a leave muri Zimbabwe. Tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi. Ndofunga a lot of people vakabuda vachikomenta on this issue mushure mekunge Tendai Biti Abuda achianaunswa kuti akakuita politics. Ndofunga Jonathan Moyo akabuda chinzi Tendai Biti is running away from my responsibilities, that's why akuita Battle Citizens Coalition for Change. Vakabuda Jonathan Moyo vachi Tendai Biti is cut from the same cloth. Only some 60 or so days after he boldly declared that he was CCC Vice President elected by that party's Congress and that he was going nowhere. Now he says he is actually going somewhere. After all, by taking time out, taking a sabbatical to go to Washington, D.C. of all places. And he's saying this at a time when he is in fact due to take over, something he accepted to do when he knew that time that he was due to go to the U.S. by this fall. As CCC acting president under the rotational arrangement they agreed to as the leadership collective under the Gweru resolution. Effectively, like Chamisa, Maere, and Makam, Biti is bolting out. He is running away from leadership responsibility. This makes sense of their mantra that they need new leaders. Vakabuda Zvaataura na Jonathan Moyo. Zvakare there are other political analysts vakabuda vachiti Tendai Biti akakuita politics nenyaya yekuti akaona kuti the Citizens Coalition for Change yanga yava kuparara, and so he didn't want to ruin his political career, since akaona kuti akaramba ari bato CCC political career yake yaizoparara, since ndo zvakakonzeresa kuti awanikwe achibuda mubato re-Citizens Coalition for Change. Zvakare pane mamwe marumors akabuda since Tendai Biti naOsman Ncube vakaapproacha Nelson Chamisa vachida a dialogue so that vanobatana voronga a stronger opposition mushure mekunge vaona kuti the Citizens Coalition for Change yanga yava kuparadzwa naSengezo Tshabangu, since vakaona kuti hapana kwairi kuenda. Even next election haisi ready to contest the next election, since that's why Biti akabuda mubato re-Citizens Coalition for Change. Tisingazive kuti munoionawo sei nyaya iyi. What might be the reason why Biti akadecide kubuda mubato re-Citizens Coalition for Change. Zvakare vaNelson Chamisa vakabudawo vachikomenta mushure mekunge Tendai Biti abuda mubato re-CCC. Funga vakangosenda picture iyo yamuri kuona iri apo yavanga vana Tendai Biti na Sidney Sekeramai na Mnangagwa muri Zimbabwe. Vakabuda vaNelson Chamisa vakaposta pa-X vachitaura vachiti life is dynamic, things change, time flies, change happens. Tisingazive kuti zvairevei zvavakaposta, asi that's the message avakonga vachisenda mushure mekunge vaTendai Biti vakaannounce kuti he was taking a break from politics. Tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi. Tiudzewo zvamuri kufunga pamusoro pezvataurwa naSengezo Tshabangu mu comment section.